kwaziwa isangano dzvene raMwari kutanga chikamu chino chatanga nemunyengetero. Kuna Mwari Baba vakatendeka vari kumusha kumusoro kudenga, muzita raMambo Jesu nakuwadzana kwaIshe Mweya Mutsvene, tinokutendai Jehovha nechipo chamatipa kuti titaure nemi panguva dzino. Jehovha, ndinokumbira zvose zvandichataura pano zvive zvinobva kwamuri, chizarurai mwoyo yevana venyu vakateerera, vagotambira shoko irori, vagorirarama sekuda kwamunoita Jehovha, kuti vanatswe naro vagovaita vatsvene, kuti pamunonyambotora vatsvene venyu Jehovha vagona vakaita kuda kwenyu Jehovha. Tanamata nekutenda kuti manzwa munyengetero iwoyu nemuzita raMambo Jesu, amen. Chidzidzo chedu nhasi nechepamusoro perukudzo kana kuti reverence pachirungu, tichitarisa pamusoro perukudzo nechinonzi fiye, kutya Mwari. Mukunamata kwanhasi zvaakuita sekunge tiri kuita dambe mukati memakereke umu. Vanhu vave kuita zvokuti hatichazivi kuti muimba yaMwari kana kuti hameno zvakuitika. Meseji yandiri kutaura nezvayo nhasi haisi kubata vandiri kuparidzira chete, kunyange neniwo dai Mwari vandibatsirawo ndakwanisawo kurarama sei zvekureva shoko randichataura pano. Nyaya iri panapa ndeyekuti mashoko andichaverenga kana achibva mubhaibheri shuwa tose tinomada, kana asingabvi mubhaibheri hatimadi. Alright, kutanga nyaya yedu iyi toda kuziva kuti sei tichifana kuva nereverence mukati mechechi. Tikashaya reverence, tikashaya rukudzo, tikashaya fiye, nyaya inoitika ndeyekuti necha yaMwari inogona kurasika nekuda kweatitude yatinenge tave nayo. Zvekare, chinonzi chivi chinogona kunetsa kunzwisisa kuti chingave chivi chinganzi chivi chinova chivi nenyaya yekuti reverence kana kuti rukudzo kuna Mwari panenge pasisina. Right, hanzi panapa ibasa revadzidzisi, ibasa remaelders, ibasa remapastors kuti vadzidzise chakanaka nechakaipa, kuti vana vaMwari vakwanise kuita sarudzo yakanaka pamusoro pechakanaka kana chakaipa. Tikaverenga kuna Ezekiel 44 vhesi ya23 inoti vanofanira kudzidzisa vanhu vangu kusiyana kwezvitsvene nekuvadzidzisa kutsaura pakati pezvisina kunaka nezvakanaka. Right, muri kuzviona hama dzangu, hanzi ibasa revadzidzisi, ibasa remapastors, ibasa remaelders kudzidzisa vana vaMwari vazive kutsaura chakanaka kana chakaipa. Tikaenda kuna zvakazarurwa chapter 14 vhesi ya17 inotaura pamusoro pefiye, inoti kudiko. Vhesi ya7 inoti akati nenzwi guru, ityai Mwari, murumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Panapa pari kutaurwa nyaya yerutongo ruchaitwa naMwari just before second coming. Panofanira kuitwa rutongo. Saka pachaitwa rutongo apa tinofana kunge tiine fiye. Ndinombotarisa mumatare edu epano pasi tichienda kumakotsi nana magistrate kunoona majaji, unofana kuita make sure kuti pauri kuenda kumatare ikoko unofana kunge uri sober. Zvinoitirwe izvi, ukaenda kumatare usiri sober, uchingosvika ukangoratidza kuti hausi sober, unogona kutosungwa utoiswa mukati. Nyaya yako inozara yopinda but watotanga wabatirwa nyaya yekuti hauna kuuya uri sober. Zvekare, zvaunoita mukati medare kana zvaunotaura kana usiri sober zvinogona kupedzera zvakuita kuti kunyange dai wanga une nyaya yangu kudhifenda mukoti, hazvinyatsobatani, unotadza kuzvidhifenda ukatoenda mukati ukatopinda mujeri. Saka isusu kana tichirespekta nekutya majajisi epano pasi,
ko Mwari vanokwanisa kuparadza nyama yedu zvese nemweya mukati megehena. Tinofana kuvatya kusvika papi? Inyaya inosiririsa hama dzangu. Tikatarisa mukati memadzisvondo atinoenda, mukati memakereke, tinoona vadzidzisi vanodzidzisa kuti kutya nyaya yefiye yakapera muOld Testament. Hanzi pakangouya Jesu chete, nyaya yavepo yave yekuti hatichararami tichitya. Anenge atya aratidza fiye anonotsva mugomba remoto. Ndodzidziso dziri kuitwa nevamwe vadzidzisi mukati memadzikereke umu. Chinombova chokwadi here? Ipapo ndo panoita mubvunzo. Zvikanzi naHebrews chapter 11 vhesi ya7 inoti iyo, nekutenda Noa wakati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuoneka, nokutya Mwari akagadzira areka kuti mhuri yake iponeswe, akapa nyika yose mhosva nazvo, akagara nhaka yokururama nokuuya nokutenda. Saka panapa pari kutaurwa nyaya yekuti Noa munhu aitya Mwari. Nekutya Mwari, Mwari akamupa zano yekuti pandichaparadza nyika ino nemvura, vakangarava uponeswe. Tinoiziva nyaya yaNoa. Vazhinji tingangoti vanhu vose kusiya kwemhuri yaNoa vakaparadzwa nemurovi. Nyaya yekuti vanga vasingatyi Mwari. Aitya Mwari, aida Mwari, akatevera shoko raMwari, akava ngarava, mhuri yake pamwe chete naye vakaponeswa. Tikaenda kuna Mapisarema 96 vhesi ya9 inoti, namatai kuna Jehovha nenguva tsvene, pasi pose panobvunda pamberi pake. Vamwe vanoti hanzi kutya Mwari haufani kunge uchidedera, but panapa vhesi uri kubudisa pachena kuti pasi pese panobvunda nekuda kwaMwari. Acts chapter 7 vhesi ya32, ndini Mwari wamadzibaba ako, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka nowaJakobho. Ipapo Mozisi akadedera, akatya kucherechedza. Tikarangarira panyaya yaMozisi achitaura naMwari, gwenzi richipfuta, Mwari vakataura naye vakamuudza kuti ndini Mwari wamadzibaba ako, Mwari waAbhurahama, Mwari waJakobho, Mwari waIsaka. Iye pachake Mozisi akabatwa nekutya kukuru, akadedera. Instead kuti afamba aende kunoinvestigeta chikwenzi chiri kupfuta, akavhunduka akadedera. Zvichireva kuti kudii? Mwari vanofana kutyiwa. Tinogonazve kuverenga pana Genesis chapter 42 vhesi ya18, Jobho 1 vhesi ya1, Jona 1 vhesi ya9 naPeter wekutanga chapter 2 vhesi ya17. Zvikanzi izvo zvingaita here kuti munhu waunotya unomuda? Mumwe mubvunzo unobvunzwa nevatendi vakawanda. Ngatitore muenzaniso pakati pababa nemwana. Mwana anoda baba vake, asi mukuda baba vake anovatya futi zvekare. Haaiti zvisingafadzi baba, nekuti anoziva kuti ndikaita zvisingafadzi baba, baba vanogumbuka. Ndokaukama kakada kufanana nemutendi naMwari. But ukama uyu, rudo rwuripo manje, hatikwanisi kurumezha, harumezheki nemarelationship ari pano pasi. Hatikwanisi kumezha. Nekuda kwei? Rudo rwaMwari rwakakura.
rudo rwaMwari rwakanyanya. Ndo zviripo panapa. Zvikanzi izvo Diablos anovenga akaona tichikudza nekunamata Mwari. Kwaari hazvimuitiri zvakanaka, anozvivenga. Why? Iye pachake anoda kunamata. Akatomboti kuna Kristu, ndinamate ndikupe zvandichakupa. Inyaya yekuti anodawo kunamata. Saka nenyaya yekuda kunamata, anoita zvese musimba rake kuti apinze kusarespekta nekukudza nekutya Mwari mukati mekereke. To the extent yekuti Mwari vachiona muchiita zvamunenge muchiita mukati mekereke, Mwari anenge achitaura kuti vanhu ava hasi vana vangu, handivazivi, havandirespekti, havandityi, havandikudzi. Zvakadaro zvekuti Satani akaisa dzidziso iyoyo, munenge muchiri mukunamata Mwari, asi Mwari musingadi, musingamunamati. Reverence zvainoita manje inokupa kuti ukudzwe uende pachidanho chiri pamusoro mbichana. Nekuti the moment yaunotya Mwari, kunyange nekunze kwavanokukudza, haungakudzwi kana uchiita jee nezvinhu zvaMwari, kuita dambe nezvinhu zvaMwari. Mwari haukudzi. Right. Saka isusu panapa tine mhando dziripo dzinokwana 5 dzekuti tingaratidza sei kukudza Mwari. Zvikanzi tinokudza Mwari nekurirespekta shoko ravanotaura. Exodus 19 vhesi ya10 to 11 inoti iyo, zvino Jehovha akati kuna Mozisi, enda kuvanhu uvatsaure nhasi nemangwana, vasuke nguo dzavo, vagare vakazvigadzirira nezuva retatu, nokuti zuva retatu Jehovha achaburuka pamberi pavo vose, pamberi pavanhu vose pamusoro pegomo reSinai. Zvino zuva retatu koedza kutinhira kwakavapo pamusoro pegomo, nemheni negore dema nenzwi rehwamanda rine simba guru. Vanhu vose vakanga vari pamusasa vakadedera. Muri kuzviona pana Mwari vari kuuya kuzotaura shoko ravo. Unofanira kuratidza kuti unofanira kutya. Mwari vachisvika vanhu vakadedera. Zviri mubhaibheri. Tikaenda pana mapisarema 136 vhesi ya2 inoti iyo, ndichanamata ndakatarira kutemberi yenyu tsvene nekuvonga zita renyu nokuda kwounyoro hwenyu nekutendeka kwenyu, nokuti makakurisa shoko renyu, makakurisa shoko renyu kupfuura zita renyu rose. Muri kuona, shoko raMwari rakakura to that extent, meaning to say tinofanira kuritya, tinofanira kurespekta. Sei Mwari vakauya pagomo reSinai vachiratidza vanhu vakavhunduka nekusvika kwaMwari? Vaida kuratidza ukuru hwavo, vaida kuratidza simba ravo, vaida kuratidza kubwinya kwavo kuti ndini Mwari. And that way munhu anofanira kuvhunduka, anofanira kutya. Zvinoita sekunge zvinotipesanei nemamwe mavhesi ekuti kutya Mwari haakurudziri kutya. Ndizvo chaizvo chaizvo. Mavhesisi iwawo haanyepe, tichaabata kumberi. Handei pana Isaiah 66 vhesi ya2. Nekuti zvinhu izvi zvose zvakaitwa noruoko rwangu, izvi zvinhu zvose zvakaitwa kudaro ndizvo zvinotaura Jehovha. Asi ndicharangarira munhu uyo, iye murombo, ano mweya wakaputsika, anodedera shoko rangu. Mwari vanorangarira ane mwoyo wakaputsika, anorangarira shoko rake Mwari.
Saka ngatisatambai neshoko raMwari. Ukaona uchiita jee neshoko raMwari hazvimiri zvakanaka. Ngatimbotarisai mukati menyika umu, mukati mezvinozvitendera. Kana vanhu vachiita zvinhu zvavo, they respect zvinhu zvavo, vanozvikudza, vanozvipa rukudzo. Haukwanisi kusvika pane rimwe sangano wakapfeka bhutsu. Kubvisa bhutsu it's show of respect. Tikaenda kune vanoverenga Korani, Korani rinotovakirwa ka-apartment kekuti unotosvika woisa wonoka kari 1. Murikuona sei respect yeKorani. Handisini kuti namatai Bible, but you should show respect. I'm so confused and surprised. Vamwe vadzidzisi veshoko raMwari vanotora Bible vachiita vakarirovera pasi, vakaribhenya, vakarikanda kucongregation. I don't think that one Mwari vanozvifarira. Hazvishowe respect kushoko ravo ravakanyora. You should treat these things with respect. Ndozvinotaura Mwari. Handei kuna Nehemiah 8 verse 5. Inoti iyo Ezra akazarura bhuku pamberi pavanhu vose, nokuti akanga amire kumusoro kwavanhu vose. Ndinovimba kuti pamusoro pastage. Zvino akati achizarura bhuku, vanhu vose ndokusimuka. Vamwe vangafunge kuti kumira kana kusimuka doesn't show respect. Ndinoda kuti mutarisi mumabhodhi meeting mamunopinda makagara, mamanagers apinda mubhodhi meeting. Panopinda CEO mukuru wekambani, vanhu vese vanosimuka kushowa respect. Vanozogara pasi kana iye agarawo pasi. Tikaenda mumarallies, vakuru venyika vachiita marali, pavanosvika vakuru, vanhu vese vanotonzi simukai, vanhu vosimuka to show respect. Vanhu vanozogara pasi kana mukuru wagara pasi. Saka zviri kureva kuti kudii? Ezra paaivhurawo bhuku, vanhu vaisimuka to show respect. Saka tinofana kushowa reverence pashoko raMwari. Zvakadaro zvokuti hatifani kuridheerera. Shoko raMwari tikanzwa nezveshoko raMwari, mwoyo yedu inofana kubatikana. Tinofana kubatwa nekutya, tinofana kudedera. Nekuti munondo unopinza, unocheka kusvika pamwoyo. Saka ishoko razvokwadi, ishoko rinoera, ishoko rinotyisa. Tinofana kushowa reverence. Chechipiri chakamira sezvizvi, pakunamata, our worship, tinofana kushowa reverence. Tikaenda kuna Leviticus chapter 19 verse 30, inoti chengetai masabata angu nokutya imba yangu tsvene, ndini Jehovha. That's a command. Chengetai masabata angu nokutya imba yangu tsvene. Hatifani kuti tikapinda muimba yaMwari, imba tsvene, imba yekunamatira, hatifani kutamba tiri muimba yaMwari, kutamba nezvinhu zvaMwari, kuita zvisakarurama muimba yaMwari. Tinoona mamwe madance movies anorohwa muchechi. Munoita sekunge tave mubhawa. Mwari pana panokomanda kuti imba yangu itsvene, should be respected. Tine nzira dzatakaudzwa nadzo naMwari, tinofana kunamata tichidai. Tikasaita senzira idzodzo, Mwari vatikomanda, Mwari vanokumbuka, havafari nazvo. Tinorangarira pana vanakomana vaMozisi, vaAroni, vakaudzwa zvakanaka na, munofana kumirira moto ubve kudenga ugobatidza macandles, ugobatidza altar. But ivo vakafunga nemufungo wavo, vakangoti moto ka, handi moto. Kubva vaenda kunotora
moto pacampfire pavanga vakagara, vakauya vakabatidza makendo, vakabatidza out. Moto wakabva wabva kudenga ipapo wakavaparadza. They were destroyed. Muimba yaMwari, mutabernacle yaMwari. Mwari vanotaura zvavanenge vataura. Kana vati tinorambata nenzira iyi, tinofanira kuteedzera izvozvo. It shows reverence. It shows kuti tinotya Mwari. Hatifaniri kutamba nezvinhu zvaMwari. Hatifaniri kutamba kuita jee nezvinhu zvaMwari. Tikaenda kuna mapisarema 89 vhesi ya7 inoti iyo, iye Mwari anotyiwa zvikuru. Paungano yavatsvene anofanira kutyiwa kupfuura vose vakapoteredza. Chapter 89 yamapisarema vhesi ya17 iri kutaura kuti iyo Mwari anofanira kutyiwa paungano tsvene kupfuura zvose. During the worship, ungano tsvene iworship muchechi ndoungano tsvene. Mwari anofanira kutyiwa. Hazvina hazvo kuipa kukwazisana muimba yaMwari. Mapinda during the service, wakagara padivi nemumwe wako. Makadii mai, makadii baba, makadii mukomana musikana. Handiti? Asi hazvifaniri kutora precedence over worship yaMwari. Imba yekunamatira haisi get together yekutandara, haisi social group yekunakidzwa, imba yekunamata. That's why Kristu wakati imba yababa vangu imba yekunamata. It's not a den of makororo. Hazvibate kuvanhu vakuru chete, even nekuvana. Vana vanofanira kudzikama kana tapinda mukereke yaMwari. Imba yekunamatira. Hatifaniri kushowa disorder. We should train our children to exercise reverence iyoyo. Reverence inodiwa mukati meimba yaMwari. Tikaenda kuna Habakuki 2 vhesi ya20 inoti iyo, asi Jehovha ari mutemberi yake tsvene, nyika yose ngairambe inyerere pamberi pake. Nyika yose ngairambe inyerere pamberi pake. Hatifaniri kufijita. Tinoona vamwe vachifijita mukati mekereke, vachikwenyana kwenyana. Unofanira kuita stand still, stand fast, wakateerera shoko raMwari richitaura. Imba yekunamata. That's the way Mwari anoti mumba make vanhu vaite. We should reverence zvinhu izvozvo mukati mekereke yaMwari. Toenda pane reverence in our words. Mashoko atinotaura anogona kutoita kuti Mwari vashorwe, anogona kutoita kuti Mwari atukwe nekuda kwechoice yemazuva atinotaura. Tinotsiurana, tinokurudzirana. Zvese tinozviita tinofanira kushandisa mashoko akanaka. Tinofanira kugona kusarudza mashoko ekutaura anoratidza kuti tinotya Mwari. Tine zvatinopuromisana zvinobata varume vakawanda isusu. We promised, takatora mwana wenyu tichaya kuzoroora, chimbobatai nepapa. Are we fulfilling our promises? Tiri kuzviita here. Unopledja kuchechi, ndichauyawo, ndichatenga chakati nechakati. Uri kufulfilla here? Paroda kuvakwa chechi pakanzi vakuda dhoo. Ukamira pamberi pevanhu, ngirozi dzaMwari dzichirekodha, ukataura kuti ini ndiri kutenga dhoo, zvinezvi pava ne5 minutes hausati watenga dhoo. Muromo wako. Saka tinogona kuita kuti Mwari vasakudzwe kana kutadza kukudza Mwari nekuda kwemuromo yedu. Handei kuna Muparidzi 5 vhesi ya1-7 inoti iyo, ngwarira rutsoka rwako kana uchienda kuimba yaMwari, nokuti kuswedera kuzonzwa kunopfuura kubayira chibayiro chamapenzi, nokuti havazivi kuti vanoita zvakaipa. Usakurumidza nemuromo wako, mwoyo wako urege kukurumidza kutaura.
shoko muromo wako hanzi mwoyo wako urege kukurumidza kutaura shoko pamberi paMwari, nokuti Mwari ari kudenga, iwe uri pasi. Naizvozvo mashoko ako ngaave mashoma. Pari kukurudzirwa nyaya yekusakurumidza kutaura. Mashoko ngaave mashoma. The more yaunotaura, the less yaunodzidza. The less yaunonyarara, the more yaunodzidza. Ndo principle iri panapa. Tichienderera mberi, nokuti kurota kunouya namabasa mazhinji, nenzwi rebenzi namashoko mazhinji. Kana uchinge wapikira Mwari mhiko, usanonoka kuiripa, nokuti iye haafariri mapenzi. Ripa zvaunopika. Zviri nani kuti urege kupika pakuti upike usingaripe. Inyaya yatati tichitaura iyi. Wapika pamberi paMwari, ndichakupai zvakati nezvakati, ndozvandichakuitirai. But to my surprise, vanhu havasi kufulfilla. But panapa zviri kukondemwa neBhayibheri. We should reference in our words. We should reverence. Tinofana kukudza nemiromo yedu. Tichienderera mberi, usatendera muromo wako kutadzisa nyama yako. Usati pamberi pomutumwa waMwari yakanga iri mhosvo, Mwari achatsamwireiko inzwi rako akaparadza mabasa amaoko ako? Nokuti pakurota kuzhinji namashoko mazhinji pane zvisina maturo zvizhinji. Asi iwe utye Mwari. Muri kuona here patsanangurwa nyaya yekutaura nekupikira nekuda kwemuromo wako, wobva watadza kuzvizadzikisa. Mwari anoparadza nyama zvese nemweya wako. Pekupedzisira patsurwa nyaya iyi pari kunzi itya Mwari wako. Muromo wako ukataurisa, ukapika nhema, zviri kureva kuti hausi kutya Mwari. Ndo zviri kutsanangurwa nemavhesi ari panapa. Toenda zvekare kuna Ephesians 4 vhesi ya29. Zvikanzi, mumuromo wenyu murege kubuda shoko rakaora, asi rakanaka, ringasimbisa pakufanira, rivigire nyasha avo vanomunzwa. Mapaona hanzi muromo wenyu ngaurege kutaura mashoko akaora. Ngamubude zvinhu zvakanaka. Izvi zvinhu zvatinobva ndangodzokorora. Ndangotora mavhesi sezvaari ndangoataura. Matthew 12 vhesi ya35 inoti, ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa navanhu vachazvidavirira pamusoro pavo zuva rekutongwa. Hanzi every word ratinotaura tichave responsible for that word. Saka Mwari kana vachitaura kuti mashoko edu ngave mashoko, ngatisataurai zvisina maturo, ngatisapikirai nhema. Everything we do zvakarerekera ikoko pazuva rerutongo, Mwari vanenge vachitarisa mashoko iwayo. Vari kutotitsiura ichenjedzo vana vaMwari. Ngatirumbidzei Mwari nekutya Mwari kubudikidza nemiromo yedu. Toenda kuna Colossians 4 vhesi ya6. Kutakura kwenyu ngakuve nenyasha nguva dzose, kwakarungwa nemunyu, muzive kupindura mumwe nomumwe sezvaakafanira kuita. Nyaya yekuti each and every situation ine matauriro ayo. Kana ndichikupawo advice, ine matauriro andinoita. Kana ndichikutsiura, ine matauriro andinoita. Kana ndichikupa mashoko echenjedzo, ine matauriro andinoita. Kana ndichikupa yambiro, ine matauriro andinoita. Shoko rimwe nerimwe nesituation imwe neimwe zvinofana kuita kuenzana. Kana ndichikuencourage, ine matauriro andinoita zvekare. Kana ndichikuencourage, mashoko andinotaura pakuencourage
nepakutsiura anogona kusiyana, but situation nesituation inofana kunge ine mazwi ari suitable anorumbidza Mwari, anofana kuiswa ipapo. Ndinorangarira pane pamwe pakanzi kuna Petro, Jesu ndovaitsiura vakati ibva kuseri kwangu diablos, the way vakataura naye, it's an example. Vailebhura mudzidzi wavo dzaDiablos. Why? Peter aiziva zvakawanda, aiva afamba naJesu nguva yakareba, aiziva kwazvakananga nekwazviri kuita, but akaita sekunge munhu akutanga kudhauta. Saka way yandinotsiura naye munhu ari kuziva nemunhu asingatoziva asingagara sangana nechokwadi unofana kusiyana. Alright. Toinda pareverence imwe inonzi kukudza through our wardrobe. Iyi iri controversial, vazhinji hatidi kuinzwa. Tiri refashion guys, generation yedu ya generation refashion, haisi secret, hatizvirambe, ndozvitoripo zveshuwa, tinoda kuchena. Asi John Wesley achitaura, anotaura iye kuti panyaya dzefashion, don't be the first kutora fashion, don't be the last. Why? Paunotanga kutora fashion, vanhu vanoti distracted, vachiyemura vachitarisa kuti fashion iyi, ine distraction haisi right. Ukasaririra futi unoita distraction, vanhu vanenge vakuti ava vari kupfeka zvakadai ndezvakare. You should be pamidro, you should be modest. Nekuti pahembe dzatinopfeka unogona kupfeka zvekuti unogona kumhurisa Mwari nekuda kwezvipfeko zvedu. Mumwe munhu anogona kupfeka sechipfeve mukati memba yaMwari. Wapfeka zvekuti ari pedyo newe, under distraction. Wapfeka hembe yekuti anenge achingokutarisa. Shoko riri kutaurwa pamberi apo, munhu achiparidza haacharinzwi. Mazviona ka? Saka tinofana kushowa reverence through our dressing. Dzimweni dzenguva opposite sex inogona kubuda mumweya waMwari ikapinda muupombwe through our dressing. Maimboziva here kuti madzimai anotokomplaina kuti unoona baba vacho vakapfeka shoti, heyari yese iri panze, mamascles akadhinda, private parts akadhinda pamberi pese patrauza, hazvivaitiri mushi. Same nekumadzimai. Vana baba vanorumba pamberi paMwari nekuda kwedressing. Ndo zvinenge zviripo, ichocho ichokwadi. Pamwe pacho nekuda kwedressing, munhu anopedzera ave nepride, ave kuzvida. Pachimanje manje tinoiti kuzvinzwa shuga. Just because of dressing. Waku respect yourself instead of respect Mwari. Because of dressing, we should show kuti tiri vana vaMwari through dressing. Mwari vanodawo munhu akachena. It's chokwadi chocho. Handei kuna Exodus 19 verse 14. Zvino Moses akaburuka mugomo, akaenda kuvanhu, akatsaura vanhu, ivo vakasuka nguo dzavo. Moses chaiye akatoenda akatsaura vanhu akati vane nguo dzakachena. Meaning to say, Mwari vanotodawo munhu akachena. Vanotodawo kuti zvingaite here kuti vari kunze kwekereke vanenge vakachena, vana vaMwari vasina. No, Mwari atonamata todawo vana vakachena, vana vanogeza. Isu mazuva ano tine maaini, nevanotoaina zvinotodiwa. Exodus 28 verse 40. Navanakomana vaAroni unofanira kuvaitira nguo, uvaitirewo mabhanhire, uvaitirewo nguo dzomusoro, vakudzwe nadzo, uye huve ukomba. Mazviona? Vanofanira kugadzirwa hembe vana vakudzwe nekuda kwadzo. Hembe dzotopa kuti ukudzwe, and a beauty out of hembe. Mwari vanotozvida izvo zviya. Zvakazarurwa 16 verse 15.
Inoti tarirai ndinouya sembavha, wakaropafadzwa uyo unorinda, unochengeta nguo dzake kuti arege kufamba asina kupfeka, vaone nyadzi dzake. Mazviona? Hanzi naKristu ndinouya sembavha. Munhu ngaangwarire zvaanopfeka kuti arege kufamba akashama. That's Revelations. A lot of people vanotaura kuti isusu tinotevera New Testament, Old Testament hatinei nayo. This is your verse now. Last book of the New Testament. Vanotaura kuti uyo asingangwariri kuchenjera hembe dzake dzaanopfeka achenjere kufamba akashama. Meaning to say, Mwari havatakuri munhu akashama, unotakura munhu akapfeka. Saka pavachazotora vatsvene vavo, kana vakashama, Mwari vatiitire nyasha. Unoshama nenzira dzakawanda. 1 Timothy 2 verse 9 to 10. Inotaura kuti saizvozvo vakadzi ngavashonge nguo dzakafanira vave mukunyara nekuzvidzora. Panapa tinogona kungoblema vakadzi chete kana kuti taura kuti vakadzi chete, even nevarume. Ngatipfeke nguo dzakafanira tiine kunyara. Kana uchinyara, you don't expose yourself. Mabody parts ako unovhara. You don't wear revealing clothes. Pane language yatakutaura mazuva ano kuti should be attractive to who? Vazhinji totaura kuti isusu hatisi magay, hatisi malesbians. So, kana usiri lesbian, uri munhukadzi, unoita attractive kunani, obviously opposite sex. Kana usiri gay, uri murume, unoita attractive, hauita attractive murume, unoita the opposite sex. Saka main motive yekuita attractive ndeyei? Principle iripo panyaya dzedressing. Dressing inofana kucover nakedness. Ndo principle yekutanga. Dressing haifani kuunza distraction muchurch. Dressing haifani kupa pride mumwoyo mako. Right, church 5 irreverence pakutaura zita raMwari. Tinoona mukurarama kwatinoita, society yedu tave kurarama tichitaura zita raMwari nenzira isiriyo. Unonzwa munhu achiti gosh, izita raMwari riri kutaura ngani? Taiziva kuti munoti my God, gosh, jeez, izita raJesu rikunzi Jesus, jeez. Akomana, zita rinoyera kudaro. The Holy Spirit vamwe vakuti holy shit. Mwari unoti kudini nazvo? Zita raMwari rinofana kutyisa, tinofana kudedera pazita raMwari. Handei kuna Malachi chapter 2 verse 5. Sungano yangu navo yakanga iri youpenyu norugare, ndikava izvo kuti vanditye, vakanditya vakadedera nokuda kwezita rangu. Jeremiah 5 chapter verse 22 inoti, zvanzi naJehovha, hamundityi here? Hamudederi pamberi pangu here? Ini ndakaisa jecha muganhu wegungwa, ndikatema chirevo chisingaperi kuti rirege kudarika. Zvino mafungu avo achipenga haangakundi. Muri kuona pano, zita raMwari rinofana kudederesa. Uko araundi nezita raMwari. Zita raMwari rinofana kutyisa, kuti tremble, kudedera. Zvatinoita zviya kana mheni yapenya, tinofana kupfuura izvo zviya zvakasiyana naMwari. Tinorangarira pavakuru venyika chaivo, kungotaura zita so vakuru venyika, unofana kutarisa kuti ari araundi ndiani, because unogona kutora zvisizvo. Kana mutungamiriri wenyika achityisa to that extent, kuMwari
Unofana kusvika papi? You should think about it. Handiki namapisarema 99 vhesi ya 1. Jehovha anobata ushe, vanhu ngavabvunde. Iye agere pakati pekerubhi, nyika ngaizungunutswe. Vhesi ya 3 yobva yati, ngavarumbidze zita renyu guru rinotyisa, ndiye mutsvene. Varume, muri kuona mavhesi ari kuverenga panapa. Zita raMwari rinofana kutyisa, zita renyu ngaridederedze. Ishoko raMwari randiri kuverenga, handisi kuita zvemusoro. Zita raMwari rinofana kutyisa, ngatityei Mwari. Toenda pamabenefits, tambenge tichidzidza nyaya yekuti tinofana kutya zita raMwari. Zvine basa rei? Zvine mabenefits api? Tadzidza, yes, mabenefits acho ndeapi? Mubvunzo unogona kuuyawo kwauri mwana waMwari. Tazvidzidza saka. Alright. Ukaona chitendero chisingabvumidze kubvunza reason, chitendero ichocho chakafa. Mwari anototaura kuti ndibvunzei ndokurapa izvi. Munhu haakwanisi kubvunza Mwari wake, anokwanisa kubvunza. Saka mareasons acho ndeapi kana tatya Mwari? Handei kuna Proverbs, Zvirevo chapter 9 vhesi ya 10. Inotaura kuti kuvamba kwouchenjeri ndiko kutya Mwari, kuziva mutsvene ndidzo njere. Unorevei izvo? Kutya Mwari kunounza uchenjeri, wisdom. Ukaona watya Mwari, wisdom haitande kuuya. Ndo zvinotaura Mwari. Toenda zvekare, hanzi mufaro. Zvirevo chapter 28 vhesi ya 14. Munhu anogona achitya, munhu anogara achitya ano mufaro, asi unoomesa mwoyo wake achawira munjodzi. Zviri kureva kuti munhu asingatyi Mwari akaoma mwoyo. That's the verse. Interpretation iri pana. Munhu asingatyi Mwari akaoma mwoyo. Uye anotya Mwari achawana mufaro. That's the verse. Handisi ini ndiri kuzvitaura. The Bible ndo riri kudaro. Benefit number 2. Tataura tikati benefit number 1, that's wisdom. Benefit number 2, mufaro. Handi pa benefit number 3, upenyu norugare. Malachi chapter 2 vhesi ya 5. Sungano yangu navo yakanga iri youpenyu norugare. Ndakavapa izvo kuti vanditye. Handi mazvoni. Ukatya Mwari unopiwa rugare. Zvakanakisa sei vana vaMwari? Vaone rugare. Peace. Peace of mind. Zvakanakisa chaizvo vana vaMwari. Benefit number 2. Munhu anotya Mwari haabatwe BP because aita stress. Hakuna zvakadaro. Mwari anotopromisa panapa. Prescription yeBP yadhokota ndeye pano pasi. YaMwari yataurwa panapa. Ingotya Mwari. Stress free. BP machances acho very low. Another prescription. Zviripo. Saka panonzi paya paMwari murapi mukuru, inde chokwadi. Ukateera zvaanotaura dhokota uyu, unorarama. Handei pa benefit number 3, number 4. Inotaura pamusoro pemazuva mazhinji. Zvirevo chapter 10 vhesi ya 25. Kutya Jehovha kunowedzera mazuva, asi makore owakaipa achatapudzwa. Vhesi
First interpretation ndeyekuti munhu asingatyi Mwari akaipa. Pamatyiro aunofanira kuita Mwari mashanu atataura pekutanga. Ukaona uchikwana ipapo wakaipa. Ukaona uchigona zvese pazvinhu zvishanu zvatataura wakanaka. Unowana mazuva mazhinji ekurarama. Uyo akaipa achatapudzwa. Benefit number 4. Benefit number 5. Unowana kukudzwa nepfuma. Proverbs chapter 22 verse 4. Mubayiro wokuzvininipisa nokutya Jehovha ipfuma nokukudzwa noupenyu. Respect. Makamboona panosvika munhu anotya Mwari panzvimbo, angave muyuthi, angave mwana wechidiki, mapathfinder, makindergarten, amo, varume, madzimai, maelder, mapastor, pane karespect kaunopiwa. Kana panga pachitaurwa nyaya dzakafumuka, vanodzinyarara. Vanoti nhema hamusi kunyarawo here munhu waMwari anoiti. Respektaiwo munhu ari pano. Why? Because iwe unotya Mwari. Wisdom. Nenyika chaiyo chaiyo inokurespect. So, ngatitye Mwari. Irespect inouya through kutya Mwari. That's benefit number 5. Andipa benefit number 6. Kunzwisisa zvomweya. Mapisarema chapter 25 verse 14. Zvakavanzwa zvaJehovha ndezvavanomutya, achavaratidza sungano yake. Vana vesungano yake. Verse 14. Kana uchitya Mwari, pane zvakavanzika zveshoko raMwari, zvekurarama zvinodiwa naMwari, zvisingazivikani nekunzwisiswa nevasingatyi Mwari. Asi kuna Mwari, kana uchitya Mwari, vanozvirapanura kwauri. Unokwanisa kuzvinzwisisa zviri nani. Unoita muonero wako uri nani wakasiyana nevamwe. That's why vazhinji vachiti munhu anotya Mwari vanomuona nemunhu anopenga. Because ivo havazvinzwisisi. Ivo wakuzvinzwisisa nekuti unotya Mwari. Mwari vakakuzarurira. Saka pavanenge vachito kuti unopenga usabatikane. Nekuti iro Bhaibheri pacho rototaura kuti kuziva Mwari nokutya Mwari neshoko iri upenzi kune vasingamuzivi. Saka zvakatonyorwa muBhaibheri. Usatombonzi unopenga ndoda kushoko raMwari ubatikana. Ukatonzi unopenga ndoda kushoko raMwari watoya in good direction. Wananga chaiko chaiko. Andipa benefit number 7. Unowana yatinoti mercy, ngoni. Mapisarema 103 verse 17. Asi ngoni dzaJehovha dziripo nekusingaperi-peri kune vanomutya, nokururama kwake kuvana vavana vavo. Kana uchitya Jehovha, Mwari vanoitawo tsitsi newe, vanoita ngoni newe. Nekuti mukutya Jehovha unosanganawo nezvakawanda. Mwari vanenge vanewe, vanokubvira ngoni. Mwana wangu uyu anonditya. Ngatitore example yemwana unvestable, haatotyi mubereki. Mwana anotya mubereki nekuti mubereki akasvika anozvininipisa, anoda baba vake. It's easier to defend anokutya anokurespect than asingakurespect. Vazhinji vana mukurarama vari kungosiwa vabereki vari kuramwa just because vana vavatya. Vachingoti uyu wandinoda uyu ndiye anonditeerera ndoanonditya. Kana relationship pakati pevanhu yakamira sekudaro, kuMwari vari kumusoro kudera, vane rudo risina condition. Nekuti even ndiri mutadzi Mwari vanongondida. Ndikatendukira Mwari vanofara, ndikatendukira kwavari vangazondisiya here.
Ndinofunga vana vaMwari tadzidza kuti Mwari vanoda kutyiwa, Mwari vanoda kukudzwa, zvose nemabhenefitsi azvo. Zvakanakira kwatiri vana vaMwari, ngazvitibatsire mukurarama. Ndinoti naiwayo Mwari ngaakudzwe kunze kweshoko rako. Amen.